Svikaiti mukwaza yo sekuru mankazo chiombera tera mafara era vasukuru wangu kunje rakanzire matundu rinobviwa handitika aiwa handire manake vasukuru zvakanaka musukuru wangu zvakanaka musukuru harina rakashata musukuru wangu wanti rakanaka vasukuru chandoda kuti muteerere kuteerera nhau dzenyu maparurirwa dzinenge dzichiitwa nematare handiti totsvaka kuti madziteteguru edu midzimu yedu namusikawani vanotirongerei pamusoro pekugara kweupenyu nepakurarama tichitsvaka hondo kana mhepo iri pakati pedu iri kusakisa matambudziko yatinayo nhasi. Saka ndinoda kuti muteerere pamunenge maposana napo makasununguka kubvunza mudare kuti teteguru apa paredza kureva kuti kudii pakaita sei kuti tigone kuyambuka kwedu. Ndanyaya tiri kutsvaka ina hwekuti tiyambuke, ina hwekuti nzira dzedu dzipatsanuke tifambe zvakanaka, nekuda kuti pane dare rakakura riri pakati peupenyu. Tamboedzawo nepeteifungidzira nepeteiikwanisa kuti tione kuti zvingapfuure sei, asi tikuona kuti nhau dzedu dzikuramba dzichienda mberi uyezve zvekukura tigere mukati mekubatsirwa. Saka tiri kuda kuita chinhu chinoita kuti nhau dzedu dzibude dzigozofamba zvakanaka. Handituma ndidzikwa zukuru wangu rakanaka. Dare ndichiri uchira nekurikumbirira kubva kumadziteteguru enyu nemidzimu yenyu. Ndine hurukuro dzandapiwa nevechikaranga chomumadzinza enyu, chinova dziri nhau dzisina kumira zvakanaka, dzinova dziri nhau dzakagara pakati pezvipfuwa zvedu zviri kutiremera mukugara kweupenyu nekumukurarama. Uyezve ndichikurukura nhau iyi, nhau haina kutanga nhasi, nhau iyi haisi yepedyo kopedyo, ine maitikiro ezveita kumashure, asi izvezvi kwataakuenda neupenyu zvaakutiremera. Kubva vakuru navadiki vamwe vakaparara vachiri kurarama kusvika waputsika, asi nhau iyi yakangoramba yakaita sei yakadaro. Nhau yemumadzinza enyu vazukuru mune chikaranga nemhepo iripo, asi mhepo iyi mhepo yakakura kwazvo yatisiri kuziva isu vaduku kuti tozvifambisa sei. Zvii zvinenge zvakamboitwa nevakuru vedu kare, zvii ndiana nemhepo yakakura akabata zvinhu zvakashata zviri kuita kuti titambure. Ngatinofamba tichienda muapostori. Nhau yavanokurukura inhau yehurombwa, inhau yezvisiri zvidhoma nezvikwambo zvinotisevenzesa nekusumudzirana mhepo zvichida kugadzira rima kana makuva pakati pedu. Nhasi taane matambudziko, tine kudeketererwa kwatakaita kuti mukurarama kwedu hatina chemanake chatinofanira kuva tichibata mumaoko chinoita kuti upenyu hwedu ufambe urarame. Uye akaita zvaaita paanotanga kuda kuita zvinoonekwa, mhepo inomutora orarama ari muzvitorongo, orarama ari mumatare emadzimhosva achingoteedzana nemhepo yekuti chandaita chose chinofanira kuputsikira pasi. Saka ihondo nanhasi yekuti mune murangariro wekuti sei zvichidaro. Vamwe tinenge tichiedzawo kuvaka nekusunga dzimba asi tisina kwatinoenda nazvo. Taunganidza tinenge zvichiparara, dzimba dzinenge dzichiparara. Tichirarama tine makwenzu namakona anoita seanofuridzirwa pakati peupenyu hwedu, rekuti hatikoni kuita chinhu chinosunungura, chinhu chinoonekwa, chinoenda mberi. Zvine mugano wekuti kana patatu wekuchemera ndiwo watinoshaya, nenhau kuti kuchema tinochema asi vatinochemera anoisa rubatsiro pakati peupenyu hwedu hapana. Munhu tinenge tichizvionera kurarama senherera nekumbumurirwa guruva, asi vatinofanira kunge tichichemera vachitibatsira vamwe varipo asi vasingakwanisi kuisa ruoko rwavo pamusoro peupenyu hwedu. Pamwe pacho tinoti ndiko kunenge kune hondo dzinenge dzichisumuka ikoko. Saka kuti tiende tichitsvaka rubatsiro hakuna chinoita sei, hakuna chinobuda. Nhasi tine matambudziko emujaya ari gerapo ekuti anoita semunhu anoda kutorwa njere kuputsikira pasi kurarama upenyu usinganzwisisiki kuti upenyu rudzii. Ezvihondo yatatarisana nayo iyemi muchirarama muri kuti vamwe vaiti tsviyo dzedzatoti fari, vamwe vaiti kuti zvikwambo but kuti dzive fari ndo maitiro adzinoita here. Vamwe vanozviramba kuti fari hadzidaro. Zvinhu zvinenge zvichiitika, kusevenzeswa kuripo pakati peupenyu. Hondo iyi muchirarama vazukuru ine kukurukura kana mazwi. Nhau yandotaura iyi haisi nhau yekuti tingati takadziwana mumabasa kana kuti tine kwatakazviwana, kwete. Inhau iri mukati merudzi rwedu sekuti mune vashereketi varipo vazukuru. Handinopanzwisisa. Ndakagara mumhembero menyu mudzinza renyu imwe ana mukanya muchizvititirana muyera soko, asi kune nhau dziripo
dziri kuteketererwa kubva ikoko namhepo yaisi yanhasi. Takaitarisa kumashure ine makuva itori nevamwe vanhu vatinoti ava havana chavanoitawo muupenyu, vanoita sevakabiwa njere asi vachirarama. Saka nhau iripo dzekuti nevakuru navadiki sekutotanga kuchema kwatigere kuva tichiita, tinofanira kubatsiridzwa kuti nhau dzedu dzifambe, nhau dzedu dziende mberi. Dambudziko riri pakati pemudyaya handi kuti chi, asi dambudziko rechikaranga chinotoitwa pamusoro peupenyu. Zvakatanga zvakambotanga zvichingoerekana zvaitika asingazvizive kana kuzvinzwa, asi izvezvi anotoziva kuti ndakuda kuputsika, toziva kuti zvinhu zviye zvako zvinenge zvakutanga. Anototanga atonzwa ane zvaanotonzwa kuti zvakuda kuita sei, kana anenge ane paari anenge akutogara pasi izvozvo zvamuerekana zvaita sei zvadaro. Makambozvitarisisa? Ndizvo chaizvo sekuru. Kurova kuti ndokukurukura kunenge kuripo. Hondo iye anotoziva kuti mhepo iye yandipfeka ndakuda kutoputsika, rege ndigare zvangu pasi, kwakutogara pasi izvobva zvaita saizvozvo. Wozondongerekana wabengenuka. Pane nhau dzinenge dziripo dzinoverengwa wazukuru. Dambudziko iri takaramba takaritarisa rinotisvitsira muvhu, kutisvitsira mumakuva. Kurova kuti zvazvakatanga zvichiita nezvazvakuita izvezvi zvaakutoita zvichiwedzera. Ndazvakuitika pedyo. Zvakatanga zvichiti zvakamboitika apo nepapo, zvakaitika kana ruviri, totomboita mazuva kana kurarama nguva zvisina kuitika. Asi izvezvi taakuti nhasi aizviita kaviri, nhasi azviita katatu, takabva mukuzviita musi uno apa adzokeredza futi, taakuzviverenga zvichiva pedyo. Saka kwatakuenda kune nhau iyi kwakumavere, asi nhau iyi nedare reushereketwa huripo, sekutaurwa kwazvinoitwa navaprofiti. Handiti vanenge vasinganyepe, asi chinozonetsa kuti tiyambuke ndopane nyaya. Ndazvinhu zvagara zvataurwa nevakuita zvinhu namabasa aya vagara futi vachiita sei, vachitaurwa. Ndichitoziva kuti hondo yedu iri kubva apa, asi chekuti tiite ndo pasina. Namukurarama kwacho takabva tasungirwa kana pfuma chaiyo yekuti takatanga kuronga tumatare muchita matsiwa saizvozvo kuti muwane pfuma yekuti taakufamba kuti tigadzirise nhau iyi, hakuna chinobuda. Tobva tapiwa urombe tose toita marombe nevatiwa tinofungidzira kuti pamwe mukoma wachadai, mukoma wachiti pamwe munina ndiari kuita zvinoonekera, pamwe kwaari kumbobata-bata ndokuchauya pfuma inobva yasungwa, hakuna kwatinoenda. Ndiro wazukuru. Rine dare pakati pekurarama kwedu wazukuru, rinoda kuti rigadziriswe sekukurukurwa kwazvinoitwa. Nhau yenyu haina wachakabvu, takambofunga nekutuka makuva yawakafa tichiti awa ndowanga wapedza mhuri, ndowakanga wadii awa. Asi nhau iripo ndekuti nhau iyi ine mupenyu nenhau yekuti patitarisira kuti muvengi wedu aparara, matambudziko edu haana kumira, yakabva yatoramba yachienderera mberi. Zvinotaura kuti mimvu dzaakabata dzine padziri padzakasiyiwa, mumwe achitotutsira matambudziko edu achienda kupi, achienda mberi. Mamwe makuva atiri kutotukawo vanhuwo zvawanga wakatsvakawo mishonga yavo, havatori namhaka ndanhau yenyu imimi ine mupenyu, anorarama, anofema, anodya, rinopisa, ari kusevenzesa ropa redu iri tichirarama kuti tisaite zvakanaka. Zvaita mupanda mukati memadzinza edu mukurarama kwedu, kwekuti hatichakwanisa kuchema nana baba munini, hatichakwanisa kuchema nana baba mukuru kana nevadzikoma vari mberi kwedu. Tava nherera dzekungozviraramira dzakaita sei, dzakadaro, sekuti vatinoda kuchemera wacho ndowane nhau. Asi takangosarudzwawo kuti tiri kurarama tichidaro. Vaona muchigara pasi muchibvunza kuti vamwe vari kuita zvinoenda mberi, urombo hwedu hwambonyanya kudii, matambudziko edu seadaro zvambonyanya kudii. Nandakautarirai vazukuru, vamwe vatori nemagwaro, so magwaro angu aya, asi handina chandiri kuita naye. Ndine dzidzo rangu but ndiri rombe rekupedzisira. Kurova kuti urombo uyu hausi wedu vazukuru wekuti tiri kutadza kufunga kana kuita sei. Urombe hwekutopiwa togadzirirwa kuti haafani kuita chinhu ichi. Vamwe vakaita zvavanoita, vamwe vakati tichanonosevenzera tiri kumhiri kwamakungwa, vamwe vakati tichada kuita izvi, asi nemagwaro aya yakangochengetwa hakuna kwayakaenda. Zvinhu zvedu zvazvikaramba zvikadai. Zvichireva kuti kune nhau nehurukuro dziri pakati pedu vazukuru dzinoda kuti ndima nenhano dzedu dziende kupi? Dziende kumberi. Handinopanzwisisa.
ndiripo makuda kukununurai nekukusunungurai vazukuru vangu kuti nhau dzedu dzigone kufamba zvakanaka. Ndisaka muri kunzwa hurukuro idzi ndiri kudzikurukura ndichidaro. Nhau iyi inoda kuputsirwa pasi sekuti nhau iyi ine mupenyu pasi. Nhau iyi yakatora mumwe chete ichifamba saizvozvi kupfuura dzichava nhoroondo mukurarama kwedu, nenhau yekuti ndo dzichazova nzira inenge yagadzirwa ichienda nayo. Yakafanana nemhepo ingambosumuka kumashure shure uku kwekuti mumusha meita semune mweya wengozi. Titi imhepo here ingozi here vanhu tinda vachita mamhepo yakadai so mukurarama kweupenyu. Tazvibvunza kuti pamwe vakuru vangatibatsire kuti tigadzirise nhau iyi, asi taingoona makuva namatambudziko chete, cheibuda kunenge kusina. Saka hurukuro idzi dzinoda kuti dzigone kugadziriswa vazukuru. Ndanemusha wekubarwa mukugara neupenyu nemukurarama izvezvi tine misha tiri kuona iri kutoita matongo isiri kugarwa, iri kutyisa kuti igone kugarwa, asi tichifana kunge tichisumudza musha wekuti chero takati vatungamiriri vakuru vedu vakaparara, asi pane nhau dzinoda kuti dzigone kugadziriswa, asi pamusha panotyisa. Zvino zvikoneso zvekuti tarisa kudzoka kumusha nenhau yekuti hondo nemhepo iyi tiri kutotya kuti takatanga kuda kuita setisu tasumudza musoro zvinodzoka kwatiri. Mumwe nemumwe ari kurarama achitya nenhau yekuti mhepo iyi ine uyuyu akagaririra uyu ari kutungamirira, asi haakwanisi kutitungamirira kuti tiite zvinhu zvakanaka. Ari kutitungamirira kuda kuti idyarira musoro yedu pasi kuti tipinde muvhu, sekuti haana basa neupenyu hwedu. Saka zvine nhoroondo inenge iripo sekuti vanotaura kuti musha unofanira kuzarirwa. Tingangova kugara kunzi vari kugara mumaguta, vari kugara kupi, asi chatinoita hapana, matambudziko chete yatiri kukohwa. Saka dare redu rinoda kuti rigone kunonofambiswa, rirongedzwe mune zvakanaka muzukuru. Nhau idzi dzine mupenyu, nakati chiendai munonovatora vakuru ava pamuye navo, hamunzwanani. Ndochokwadi. Vamwe vacho vanototi tinoita zvitendero, vanoita zvezvitendero asi hakuna chiri kubuda kuchitendero. Toziva kuti ari kuita chitendero asi ane zvaakabata munhu, asi kuti achiuya achizvigadzirisa kuti ngatipindei mumatare echiwanhu hakuna anobvuma. Saka hondo iyi ndagara ndaiona nekuti tikurukure vazukuru kuti ndo mamiriro akaita nhau dzenyu. Kusevenzeswa takavata kuvatiswa nevakadzi vatinenge tisina, vanozotitadzisa kugara nemukadzi vatinenge tatsvakawo kuti tirarame naye zvakanaka. Takangobara mwana mumwe chete vana vaviri mudzimai aenda, kutabara mwana mumwe chete vana vaviri mudzimai aenda, tichipiwa urombe hunoita kuti tisararame zvakanaka. Saka nhau iyi ndo iri kuda kuti igone kuputsirwa pasi vazukuru. Nhau yandiri kutaurira ndeyekuti chakupai kuti musumuke mufambe, inhau yemujaya ari kuputsikira pasi kuti chii chiri kukonzera kudaro. Asi zvamasvika mukati medare takatarisana nedambudziko rake kuti rigadzirwe, nemi munokurukurirwawo futi nhau iyi yakadaro kuti pane zviri pakati peupenyu hwedu zvinoda kuti zvigone kuputsirwa pasi kuti ruraramo rwedu rugone kuenda mberi. Ndatakatosungwawo makumbo namaoko, hatina chatinenge tichiita. Uyezve iye chake chikama akachipedza, munoteera futi kumashure. Vamwe voda kutorasiswa njere, totadza kuziva kuti tiri kuita zvekuita sei. Kutosvika nguva yekutoti ko uyu ari kumbofungeiko. Saka ndo nhau dziripo pakati peupenyu hwedu vazukuru. Dare renyu rinoda kuti mugone kupatsanurirwa nhau idzi dzigone kunonofamba zvakanaka. Zvinowo munhu ane zvinhu zvake uyu kuti tiende kwaari kana tipinde mukati memusha wake titi nawe ona izvi zvatakati tinenge tatotanga hondo. Haadi kugara nesu pasi, haadi kukurukura nesu. Tingatogara pasi tichikurukura tichitaura zvimwe zvekuti tiri kutambura tine zviri kuitika matiri, haatodi kuzvinzwa izvozvo. Anoti zvigadzirisei. Ngatifambei, anoti fambai, zvamunenge manzwawo ikoko munenge muchizotiudza kuti zvanzi kudii. Ndo mazwa ake. Asi kuti agone kuona kuti zvii zviri kuitika, chero makataura kuti chii chiri kuitika zvakamira sei, angonotaura kuti endai muzvipatara kwana Kesaro unonobatsirwa, itai sei, ari kumboita ari kuita sei, asi asingade kuzoziva kuti zvinhu zviri kugadziriswa sei. Matosvika nguva yekuti munoronga zvinhu zvenyu muchiti tiri kuita sikireti, asi hamuna sikireti amuri kuita uzukuru. Ndaiye chese chamunoita, chese chamunobata muupenyu anenge achichiziva. Zvimwe zvacho munotoshamisika kuti dhara azviziva sei. Unofunga kuti pane munhu amudza kana kuti zvafamba sei. Ndaanotoziva kuti mafamba mune zvamuri kuita, sekuti ane zvaakakuitai, hamuna chamunoronga chamunoita chinoenda mberi.
kuronga kuti tinotombo kuronga tega tega takadai, asi tinopedzisira pakati pedu ipapo panotowanika mumwe futi anopfekwa nemhepo takutoti ninguya yakuti zoti zvakati pamusoro pezvatinenge taronga zvafamba sei, munotopiwa mhepo yekuti musawirirane kuti mugare zvakanaka ipapo pamuri ipapo. Unopedzisira pamwe ndimukoma wako tobhema muningira kuti uye anenge asinganzwisisiwo ani mazoona kuti mumwe wakutotaura kuti uya nenyaya yekuti asiri yakurwadziwa ona zvaakuita kuri kuti mune musisa uyanana nenda kuti nawe mhepo iripo iyi haisi kuda kuti ibude pachena kana kuti muzive kuti zvinhu izvi zviri kumbofamba sei, toda kuti tipararire murima. Asi sedare rinotaura kuti kana matenda vazukuru kunonobatsiridzwa, tinoda kuti nhau idzi dzigone kuparadzika idzi, tiitewo shungu yekuti tisanzi nemadzisawira maregerera musha waparara uyu muchiita zvamuri kuita uko muri kuita urombi. Zvinoda kuti tigone kunonovaka musha wetinonogara pamba zvakanaka pakasununguka, tisingatye ndufu kana kuteerwa nemhepo yeuyu ari kuuya kuzoparadza pfuma yenhaka ichirarama pamusoro poupenyu hwedu. Zvinhu zvedu zvifambewo nebwako rakaita sei akanaka, asi tinoda kuti nhau nemhiko dzake izvi zvifumurwe. Saka kufumurwa kwenhau idzi, kugadzirwa kwedare, mhiko dzoitwa kana matenda kuti tibatirei mhiko madziteguru todzorera zvinhu zvakashata kune muridzi chii, kune muridzi wazvo. Nhau dzenyu dzofamba zvakaita sei zvakanaka. Ndachikwambo kuchiti ndechani chakaiswa apa nemuridzi wacheni ndianototanga kutochiramba ndachakashata. Dechiti chinhu chakanaka chaidairwa nemunhu wose. Ndio chokwadi chenu. Wakaona akaipa azosvika pakubvuma muzukuru kuti ndechangu paanenge abva achikikiritswa parefu. Kuzosvika azvibvume paanenge atobva panenge patowa parefu, uye zvaanenge akuona kuti nhau yaenda kumawere ndakaita zvekutamba ndinourayiwa kana kuti ndinokuwara, ndokuti azodayira kuti chinhu ichi ndechani, ndechangu. Kungochisapa anochiramba achichiziva kuti ndechangu, anochiti handichizive nenhau yekuti chakashata. Dechiri chakanaka chinosumudzirwa ruoko nemunhu wese kuti ndechangu inini ndachakanaka, asi chakaipa munhu anochiramba. Saka kana zvadzorerwa semhiko kune muridzi wazvo, zvotambudza muridzi wazvo, zvomunetsa, towana mapindiro mumusha make, tobvisa zvinhu zvipi sekuti panenge pasungwa mhiko tinenge taakupinda kunobvisa zvinhu, iye muridzi wacho achizvidayirira ega. Kuti isusu tigone kusunungurwa tiraramewo zvakaita sei zvakanaka, nenhau yekuti takatadza kutoita mhiko idzodzo wazukuru, kana kudzivirirwa munongodzivirirwa asi dambudziko munoramba munaro. Hatina patinotaura kuti nhau dzedu dzajeka. Uyu mujaya wekuputsikira pasi uyu ndinoda kuti munditsvakirewo huku imwe chete yechivanhu, handiti huku imwe chete zvayo yechivanhu ndoyandoda mukati medare rangu, ndoigadzira magadziro anoda kuti tigone kuita. Yobva yaitwa zvinoitwa, paichanga yapupa ichinononyarara ndo pachatorwa ivhu randichagadzira naro mhiko dzandichagadzira kuti urwere uyu ubva waita sei, ubva waparara, handiti tosunga dare todzorerwa kune muridzi wacho, chero akaputsikira pasi, chero akaputsirwa nezvinhu zvake ndezvake sekuti ndiye akazvitsvaka. Iyesu tisina mhaka tosunungurwa, towana kurarama kwakanaka vazukuru. Handiti mandinzwisisa? Mune ramusina kunzwisisa makasununguka kuribvunza vazukuru kuti nhau dzedu dzifambe zvakaita sei zvakanaka. Ndo hurukuro dzedu zhinji, manzwi mazhinji aya tayakurukura kuti munase kuona kwatiri kubva nekwatiri kuenda, asi tichisumuka dare redu nderekuti toda kumbunzwa kuti zvii uye zvinopera sei mukuitika kuri kuitika uku. Mangwana kuramba tichitaurirwa izvi zvakafanana nekuzongonzwa kuti munhu afa, kana kuti aputsikira pane zvinokuvadza akuvara. Saka nhau huru iripo ndekuti nemaitikiro ari kuita dare raakutyisa. Saka zvatipa kuti tigone kufamba tione kuti tingabatsirike sei, asi sekutaurirwa kwetaitirwa nevaprofiti, aiwa wakanga wasingatinyepere vazukuru, mumusha mune zvikwambo zvatiri kutoziva, zvatotoziva nemuridzi wazveni, but hatikwanisi kutanga kumudoma kuti baba wako awa wasara wetsvimba wakakutarisa ndowane zvinhu, hatiti vanenge vanazvo, asi hatikwanisi kuva ndichikuudzai kudaro iwo vasina kuuya chino chawakabata. Ndava nokubvunza kuti wakandoona ndine nzeve yemunhu here kana kuti gombo remusoro wemunhu, iwo usina chawakaona unoti kudini, zvinenge zvaakurema, hatiti asi kuti warwadziwe nemhiko dzinenge dzaitwa, wobata wega zvinhu zvavo kuti izvi tozviparadza, tovaka chinhu chakanaka mukurarama kwedu, chinoita kuti tiende mberi. Ndagondo dzatiri kutaura idzi dzikutotadzisa vamwe vanasikana vomadzinza kuroorwa, vachishandiswa nana godhaturuka, vana havana kwavari kuenda, vari kungoenda kudzimba vachidzoka, vachinzi vakadzi vezvikwambo ava, zvikwambo izvi zvakambouya sei mumusha, kuri kuti ndo patakatarisana napo papi, toda kuti tiputsire apo. Ndanhau haisi yauye chete ari kuputsikira pasi, kutori nevamwe marombo ari kungorarama asi vasina chavanoita muupenyu,
nevanhu vanonzi vanosunga dzimba dzichiparara vachinzi vari kushandiswa nezvikwambo zviri mumusha zvine uye mupenyu mukuru ari kuita mabasa yake handiti zvinoita kuti nzira dzedu dziite zvakanaka tisunungurwe nhau dzedu dzifambe. kana ndiri seni chaizvo ndo zviro kwazvo kutorwa nasekuru pano inini chokwadi sekuru zvandiunzwa nasekuru izvo nokuti inini pakurarama kwangu ndakatanga kubatwa nedambudziko iro ndirichiri paujaya ndoti ndakunayaruka kundoita murume ndopandakatanga dambudziko rokuputsika iro ndikaona mbuya vakandibatsira vandakapa mbudzi vakandidi vakangoti vabvise kuti vandibvise kera yacho nhau yacho munyama zvakaramba vakabva mbuya vangondiurayire mwekera dziwa racho riya. Hino ndadaro ipapo ndaenda kuposorwa ndagara ndiri manguva yesei nhasi unozve ndototi ndapona ndayaruka futi ndona zviri kutaura sekuru izvi ndochanga ndiri kubasa kwandandiri kundaenda kumashopu kwendori zadza utonzwa kuti unoziva zvakaitika zuro here wakadai apa ukagara apa wakamira apa ukagara apa ukaputsika kugara apa ukazobva pano nguva yakati zvandandototi nini dambudziko riya rakapfuura. Ndoenda kuchechi kutorwa nasekuru havanotaura izvo vanotaura zvese vanotaura kainyaya yekuti madzetema vanoti kahonde iri mukati medzinza renyu kuna madzetema madzimbuya enyu ava nechii vakasara nenhaka yasekuru wenyu abambenwa nemachira nechii zvakadii ndozvakaparadza chii vabereki venya. Nhasi uno ndiva nehondo dzekuti vanasikana havarorwi zvese zvinotaura sekuru ndapana chinywana ndo hondo dzacho dziri kutambudza idzodzo ivo vacho varipo vacho vanozvitiva nenyembe dzacho. Ndine vamwe vandakatomhera kupostori vakandipa mutoro nomuna vamwe vacho vakatombowa vakatombotonhora dzimwe ngwambi dzadhata dzakagona zvitaura sekuru vakatokwa dzimwe chimba dziri pasi asina hazvina kumira ndo zvataura sekuru ndotoziseka vasara futi havatova nechii votosimudzira kutoenda mberi. Zviro unokwafa mwana mucheche wechisikana wazviro unowakafa karamba rikati uikwenu kuna mwedzweni dzakadaro ini sezvandakamboita kutanga ipapo ndichiramba futi nenyaya iyo izvoipi handisisapoti chiona ndinonga zvonditaura kuti handina chendinoramba ini nokuti handina chandakabata pakurarama kwangu chandinorwira idzinza kudini mushawadi vabereki vakaparara vachifa vatatu pagore vasina kana chavaikwanisa kuti vaite vabereki vangu ndikati ndomirira ndazara kurwa pandiri nokuti ndikadenhaka avachipawo ndashora vakuru mukuru wavo saka ndombotanga nyaya kuti ndakazvitanga vakuru vangu vese vapera ukuru hwapandiri ndo pandakazotanga kuzodaro. Ini hangu ndiripo pakureva navasekuru rekuparara kwemisha. Ndine musha wangu wakatoparara pasina ndingangoti pane mwaka we2 makore waparara musha wangu padambudziko randakabva ndasangana naro manje pari zvino. Ndiri munhu wekuti ndaimbozviti pamwe zvinhu zvinowanika mukurapa zvizorama pa ndakatozoona kuti maitiro acho zvakaita. Ndiri munhu wekuti izvizvi ndikadana nemusikana anogona kungosviba moyo mukati mekudanana pamwe tangodanana kwekuti period diki pasina nguva ngani pasina kukanganisirana pasina kunesana pasina rese utoona munhu atosviba moyo. Saka zvinhu zvakatanga zvichiitika ndichingoti zvinowanika pamwe zvinhu zvangoitika but zvinhu ndakunoiko zvino pane zvinova zviri kutoitika mukati mekurarama kwangu maringe nokuti nditori munhu wekuti ndoda kutoisawo mudzimai pamba but ndo dambudziko ndiri kusangana naro sekuru pari zvino. Zvakanaka muzukuru wangu aiwa unobatsiridzika ndisaka wanzwa ndaisa hurukuru idzodzo. Nini futi zvese kunongokudza kuti ishi munonzwa ndakuro munina wangu ndine mwanasikana wangu dangwe izvozvi ndo dambudziko rimwe rinotaura uyi takanyangwe wanga akatorwa nomurume akaona mukomana kuti pano adana pana mazuva mairi matatu zvasviba zvatodzima iniwo ndakangoti wandakaparadzana naye urimo macho musha wandakatiza mukadzi wache ukuwo kwa ndaamurume unongofamba ndinaye wandakatora hangu asi magetsi ndinotaura kuti amashoma
ndiri munhu undochengeta mukadzi ndotoona kana ndine yawa ndotoona kuti hondo dzototangaze kutokonana kuya zvekutaura munaonge zvekuti kushungudza tatinadzo tiri vaviri dziya dzotopera ndizvozvo. Aiwa munobatsirika vazukuru ndisaka manzwa hurukuru idzi ndadzitaura ndichidaro. Sekuru inini ndinobva kwaMurehwa vangareka ndobva kwakanosiyana neava. Zvakanaka. Inini ndakazvarwa muchamana ambuya anobereka baba. Ndizvozvo. Handitozivi kana kunonzi kuna sekuru vangu, handizivi kuti dzinza redu rinonzi hani, handitozivi. Chine chiitiko chakabva kutoitika izvezvi chekuti mhuri yese mumba medu vari 3 mama nyakubereka munin'ina wangu nehanzvadzi yangu wese wangu wakavata pasi izvezvi zvekutoti vamwe vacho vese umwe wacho hwana akatanga kutoenda kuchikoro marimwe zuva, vamwe vacho vachitori kuno vanga vachitorapwa. Zvinhu zvakanishoka zvisingaite. Kurarama kwangu andakakura kwese kwangongori kutambura, vabereki nanhasi vachiri kungotambura isi tichitoshanda. Saka kushaya kuziva kuti inini ndifanike sei ndinosvika pakupererwa ndotangira papi, handina kana pekutangira. Vabereki vacho vanenge vada kuchengetwa neni, inini vacho handina kana chekubata, handitozive kuti zvava zvive zvifamba sei. Hanzvadzi imwe yakaenda kuSouth ndokwa yakangogara ikoko inenge ichitotamburawo, imwe iri ikoko kumusha ikoko iri kungotamburawo. Zvinhu zvinenge zvakatooma, pamwe pacho kupedzisira ndatozoona kuti ini ndikatogara zvinhu zvese zvinobva zvatogara. Tosaka mandova ndasvika kumusha muno sekuru. Zvakanaka muzukuru wangu. Aiwa zvine chakashata, unobatsirika. Tinokukumbira kumidzimu yako nekumadziteteguru toona kuti rako remakwara rinozarurwa sei, zvinomanga matandirwa mhepo nekubvisirwa hondo dziri pakati peupenyu. Handiti notenda. Zvakanaka. Ini ndinoti sekuru panyaya dzemataura, panyaya dzevakadzi, pakugara nevakadzi mudzimba, pamwe pacho unongoita kakuneta kaikai, zvounoona kutoita taimu zvinotombodii kurara nemudzimai, uchingonzwa ngoti angosviba mwoyo, uchingosvika kuti chii chinatsoitika, kuzoti dambudziko ramukoma rakatomboitika ndinavo rekudonha iroro. Ndizvozvo. Tatambura naro dambudziko iroro. Zvakanaka muzukuru. Nauyu makurukurirwa ainoitwa vazukuru wangu sekutaura kwaita dara, pamanzwa ndichiti hondo yenyu ine munhu mupenyu, asi tine makuva atiri kutotuka tichinzi ava ndiwo akatanga nechii nezvinhu kubva kumakona anga achishandiswa nemadziteteguru edu, asi makona aya akatomboita hondo mukuti mumwe nemumwe anga achida tsvimbo yeutongi yekuti titi mdzimu nani uneni, mhepo yemumusha ineni. Saka muhondo iyoyo yekupikisana uku kwakaita kuti wabate zvinhu zvakashata vachida kutorerana ukuru hupi, ndo zvakazoita kuti parongedzwe makuva. Ndisaka manzwa ndataura takati hondo iyi haisi yanhasi, metutarisira kuti vakuru vedu vachaigadzirisa, asi vese vakaidyarwa pasi vasina kugadzirisana wipi nena wekuti gona randiri kutaura iri chikwambo chandiri kutaura chaachenguva ndakune kwazvakatangira, asi zvakafamba senhaka. Nhaka yacho teinge takuitorerana manje kuti uyu ndiasirwa zvinhu, ini ndononotsvaka makona yangu ndoya nechikwambo ndobva ndarwisa iwewe ndobva ndakuparadza, ndobva ndatora zvinhu zvawakasirwa zviyezve zvazvangu, ndini ndaakutonga dzinza zvuma namachira namakona. Ndisaka ndakutaurira kuti hamuna chamunoita chamunoti sikreti chisingazikane neuyu. Ndaane chifembero chemudzimu wemumusha menyu kwatinoenda tinonzi munenge muchionekwa pagirazi, munenge muchionekwa pagirazi. Girazi raanenge achitaura iri mudzimu wemumusha menyu wakatorwa wakateketererwa chakava chikwambo chekuti hamuna chamunoita. Anonyumwa kunge muprofita zvanotozwa kuti mune zvamakuita okusumudzirai hondo mobva matadza kuwirirana. Saka dare iri rinokurukurwa richidaro. Ndisaka manzwa ndataura kudaro, ndakati vamwe topiwa urombe, vamwe tinodzi musha iputsike. Ndakune mweya yevashakabvu vakaparara vechikadzi vakanga vasina kuva vakadzimba. Saka imi munotonzi hamufani kuva muchiita mhuri muchivaka dzimba dzinoenda kumberi, sekuti mweya uri kukurwisai wakaparara usina chavakaita. Vandimabvanzwisisa kana vanasikana kuti vazotambudzwa, chikwambo chawakatopiwa chinonzi murume wenyu ndeuyu. Saka hamuna chamunokwanisa kuva muchiita
zvinotipedza simba tiri mukowa kuti tiraramewo titambewo nemudzimai kuti tive tichiita zvimwe zvinoita kuti upenyu hwedu huende mberi zvakadzimurwa nenhau yekuti tinokamiwa. So kurota tichirara nevakadzi vatinorara navo kukamwa kwatinenge tichiitwa, mbeu dzedu dzichitorwa kuitwa mafuta ekuzora, vachiita izvi zvekuti vanoramba vari kumberi kwedu vachirarama, kuti tikwanise kuziva kuti zviri kubva kupi zvichienda kupiwo zvetichazoitawo sei zvinenge zvichiramba nenhau yekuti ndo patikushandiswa papi ipapo.